mufundisi makadiko? Isu tinotambura asi hatinei nazvo. Uye tiri nani pana vamwe. Titente nai. Muchiona ndafona kudai mufundisi, mufaro wacho unoita sewaita mushoma nenyaya yakabuda musarudzo. Ndegai nditi handizivi criteria yamakashandisa pakushara mareaders kuti ini ndakasara sei. Nozaizvo zvikakubata handisi kudzipodora ndikangofunga kuti ndakasara seika. Hana yangu inoita kurovera mukamwa chaiko ndichizvibvunza kuti ko ibhora ripiro. Unoziva mufundisi, mungaisa maibhradhi pachigaro muchisiyaini. Maibhradhi zvokwadi muroja wangu wandogara naye momuisa pachigaro muchindisiya. No, handisi kumuzvidza zvangu, asi ndiri kungoti nendimi dzangu dziya dzina makompartments dziya dzinoita namasubwoofer namatwitter zvokwadi mondisiya muchiisa maibhradhi unoti rererere mukereke kusvika ipere. Musi wavane vatori papiki, mweya mutsvena ari concentrated pavari vachiti rebebesha kusvika svondo ipere. Mondi hazvisi intali. Chigaro chavanacho nelevel ravo mufundisa handina kuzviona zvakanaka. Uye muroja wangu, did you also consider kuti zvinokanganisa magariro atakaita? Kutaura kunojuta hachatoiti. Handisi kukuzvidzai mufundisi, musandikota wrong. Aiwa mufundisi, kana motodaro imi makutondihwisa hashazvo. Maibhradhi wakauya zuro uno ndindakamuisa kuchechi ikoko. Imi mopa chigaro muchisiyaini. Uye rangarira mirai kuti maiwe mufundisi, musada kundimurudza hasha dzangu. Makanga mwauti akabva nechechi ikupini. Machira akatanga kuita dheko, makanga mwauti akabva mubamanini. Mufundisi, chiregai kudaro zveni. Taivapo isu paya, kereke changotanga, chikomana chachinochochonzani kwechi. Chisingagoni kumakayanisa madhiramu chiri komberi kuya, taingovapo. Uyu keyboard chiri kuitwa magumfemfe aya, zvokwadi taingovapo isu presence yashe ichiwa. Tisu takatanga isu nayo kereke ya, zvokwadi monyurura muroja wangu kumuita munhingirikini muleadership, kumuisa muleadership, ini muchinditsvaira mufundisi. Ibhora ripiro. Otherwise I feel very attacked. Mandiataka. Ini ndinoona sokuti pakatoitika era of original entry chaiyo. Hamungandisii muchisa muroja wangu mufundisi. Ini ndine muzivi imi mufundisi, pane last week yandakatoburitsa mwana wavo dhimoni. Rakanetsa pano, rikati handiendi ndoda yogati, rikati ndoda kefalosi. Tikatambudzika pano, tikashupika nokuriburitsa dhimoni iroro. Riya ramusina kuburitsa zvepaya, muchaziva riya. Rakaonetsa riya rikauya rakadzoka futi tikarinhingirikini. Ndo munhu wamoda kuisa pachigaro nemwana une dhimoni rarura. Mufundisi, kana musadaro, handiti. Aiwa, rearrange it. Izvo zvinokona kusongana nemunyengetero wangu. I'm very much disappointed. Unondiisa mudepression kuita muroja wangu. Nyalo.